Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello mukomanashi, please hide me mubva maposta. Mukomanashi, ndiri kukumbirawo kunzwawo maadvice evamwe. Inini ndine 31 years, mudzimai wangu ane 36 years. Mukomanashi, ndakazozivawo kuti ndiwo ainge ari makore ake tava kutogara tose. Mwana hedu atina, ndipo pava kundipa stress kuti ndoita sei manje, nekuti makore angu ari kufamba. Mukomanashi, panhau dzekumusha takavaka, asi takavakira kumaarea ekwavo, nekuti akati since inini ndine vana, ko hama dzako dzikazoramba vana vangu, saka takabva tatenga stand kumaarea ekwavo. Panhau yevana apa ndipo pari kundipa BP. Pari zvino handina kana mwana, iye ane 3 vake. Mukomanashi, handizivi kuti ndoramba ndakabatirira here kana kuti, please advise me. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu vari kutsvakawo advice. Ngativapei advice mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, how are you Nashi? Ndiri kuda kukonfesa kuti ndakachita murume wangu nababa vepanext door, ende ndiri kushaya kuti ndozviburitsawo sei mumwoyo mangu, nekuti pose murume wangu paanoita bonde neni, kana ndikangotanga kufunga kuti munhu uyu ndakamuchita, ndinobva ndatopera feeling rose, kutoita dry chaiko. Ndava kutopretenda like ndine dambudziko iroro rekuva dry during bonde. Zvinhu zvacho zvakangotanga so funny. Taiva negrupu redu remuraini, kusvika inini nababa ava tava kuzoshare majokes aya epawhatsapp. Kubvawo ipapo takabva tazopinda mumastika until dzazova nyaya dzerudo. Kubvawo ipapo takabva taita nguva tisina kusangana pabonde, nekuda kwekuti tainge tichishaya mukana, nekuti ininiwo vanguwo vana vainge vatokura, naiyewo murume wacho ainge aine vana vainge vakura. Mukoma, baba ava vakazondiudza kuti vainge vatenga masleeping tablets vakabva vapa mudzimai wavo, iye ainge asingazivi, akabva ashanda masleeping tablets iwawo. Saka vakabva vandiudza zita racho remasleeping tablets, vakabva vandipa mari yekuti ndinge ndichienda kunotenga. Vakangoita mari yekuisa mumaruva epagedhi redu. Iniwo ndakazotora mari iya time murume wangu ndokubva ndazomupa matablets andainge ndatenga. Baba vaya vakazouya kuma 9 PM or so, ndikabva ndabuda panze. Ndakabuda ndiine chichari changu, tikabva taenda kuseri kwemba ndokubva tasangana pabonde. Mukoma, pakabva paitika mistake hombe chaiyo. Baba ava vaiva neproblem yekuti nhengo yavo yaipota ichirara, zviya zvekushaya simba. Saka takazongotanga kuita zvakadaro kuitira kuti iwane simba. Takaita zvinhu izvi kwemwedzi wose. Mumbawo ndainge ndava kunzwa kusada murume, ndakazotanga kuita bonde mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndatoshata, ndainge ndatojamba period rangu. Inini nababa vepanext takazongosiyana, zviya zvekungonzwa kuti tava bho. Zvekare pane umwe musi wandakapotswa ndabatwa nemurume wangu. Ndainge ndichitaura nababa ava vepanext door pafoni. Ndakabva ndangopfira chikomba pasi ndikabva ndasiyana nazvo. Mukomanashi, ndakangokanda foni yangu mumvura, nekuda kwekuti murume akangokaruka adzoka kumba achibva kubasa. Apa machats angu nababa ava ainge akazara mufoni. Kuti ndinge ndichiwana nguva yekudhilita painge pasina kana time, saka ndakangoita like a mistake, ndikabva ndakanda foni yangu musink, foni ndokubva yangoti zii. Baba vaya ndiko kuzongosiyana kwatakazongoita. Mwana wangu akazozvarwa, asi baba vepanext handina kana kumbogara ndavaudza ivowo kana kumbobvunza. Takambosangana zvedu muroad, vakangoti kwandiri makorokoto. Mukomanashi, is it a wise decision kuti ndivaudze kuti zvese zvakaitika zviya pakazoitika mwana? Please update me if you post.
vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Vakabva vazotumidzira zvekare imwe message vachiti, hello mukoma, people are getting it wrong. Handina kuhura as such, it was just a mistake. And zvikabva zvapera. If people judge vasingadi kundipa help, it is okay. Ngatitaurei navo mucomment section tichivabatsirawo kuti votora decision ipi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomanachi makadii, inini ndiri mupenyu zvekuti nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri mukadzi ati kurei, ndiri kugara munyika yevatorwa. Ndakaita mwana wangu wekutanga, baba vake ndokubva vasungwa. Ndainge ndiine nhumbu yanga iine 5 months, ndokubva vagara mujeri 3 years. Ainge asungirwa kuti ainge achidanana neunderage, so tainge tisati taroorana hedu. So ndakabva ndangobatikana kuti munhu angadanana nekuita bonde nemwana mudiki ane 17 years sei. Ndakabva ndangosiyana naye achiri mujeri imomo. Pakazoti mwana azvarwa ati kurei, ndakabva ndamuendesa kumusha kuZimbabwe. So ndakazofambidzanawo neumwe murume after 2 years, ndokubva ndagara. Iye ainge anditi ndakarambana nemukadzi wangu mushure mekunge afirwa nemwana. Hama dzemukadzi dzikabva dzatora chitunha chemwana dzikabva dzaviga kumusha kwemukadzi. So mukufamba aiti akabata kuti vari kushandisa mwana wake kuroya iye. Panguva iyoyo mukadzi uyu aitovawo kumba kwavo zveshuwa. Vaiva nemwana 1 musikana plus mukomana uyo wekufa aine 2 years. Chakandirwadza, amai vake nehanzvadzi dzake vakasvika pakutsigira kuti ichokwadi chakaitika, haasisina mukadzi. Amai vake vakasvika pakuzofonerwa naamai vangu, vakabva vataura kuti mukadzi iyeye haasisiri muroora wangu, handimuzivi. Okay, to cut the long story short, takaita 3 vana, 1 mukomana nematwins. Akabva aenda kumusha kwangu, akaripiswa $20 yekudheerera kupinda mumusha mushure mekunge anyepera tete vangu kuti ndava kuda kuroora. Pedzezvo imba yacho magariro ainge ava kunetsa, airova kwete zvefani, aiva nema-anger issues, apa achirova maspirits nedoro zvekuti akagumisidzira ava kusatodhakiwa nezvinhu zvaainge achitora. Ndakazoona kuti imba apa painge pasitomborina. Mukadzi uya waaiti takarambana akazoti ari palive muna 2012 August akabva aenda kuZimbabwe, ndokubva anosangana nemukadzi uya. Akabva adzoka ndokubva atanga kumulojera imba somewhere, achipota achienda achinorara ikoko, achinyepa kuti ndaenda kunorara kubasa. Akazochinja nzvimbo akatanga kumulojera achindinyepera kuti iye ainge adzokera kuZimbabwe. So pandakazozvibata ndakaona kuti awa ndiwo ainge ari mahumbwe. Apa kana mari aisakupa waingoona payslip chete. Saidi rangu inini ndaizotobetsereka nekuzvishandira. Akabva atanga kuenda kumukadzi uya zvekuti pandainge ndava nenhumbu yematwins, mukadzi uyu ainge atovawo nenhumbu zvekuti mwana wake musikana mudiki kune matwins angu ne3 months. Part 2. So mukadzi uyu mwana wake musikana mudiki kune matwins angu ne3 months. Okay. Ndakazosiyana nemurume uyu ndokubva azoenda kuGermany. Akabva azotsvaka namba yangu akaiwana because painge pasisina communication. Chero vana vake kuti azive kuti vanorarama sei painge pasisina. Ainge ari busy nefamily life yake. So now akatumira mari about 3 times achiti mari iyoyo ndeye vana, ari kuda kugadzirisa zvinhu. Kwandiri inini anoti ndakakuudza kuti uri mukadzi wangu chero ukaenda kupi, but truly speaking handisisina kana feeling naye. Akandiuraya mafeelings angu ose. Ndakabva ndamuudza kuti zvangu newe ibva wakanganwa. Hanzvadzi dzangu ndakadziudza dzikati wo, nhasi ndopa akumuka achipatika, akuziva kuti ane vana, asati ataura zvekubvisa mombe yeumai nezvimwe. Achatipa mari yakadyiwa nevana vake, mari dzezvipatara pavairwara, mari dzemaschool fees, mapampers nemukaka wakamwiwa nematwins.
apedza ozochibvisa hake mombe yeumai nezvimwe, haangauyi kuzokolekta vana ainge akavachengetesa. And inini I feel used kuti masafiro andakaita nevana vake, hanzvadzi dzangu dzainge dzichisafa iye ari mupenyu, achiita sekunge ainge akafa. Not because mari aisava nayo. Waitoona paFacebook mapictures ake kuti he is enjoying life neimwe mhuri, mota achitenga one after the other. So my question is, ndinganzi ndine moyo wakasindimara here kumuramba kwandakaita plus kutenderana nehama dzangu kuti dzinge dzichimuripisa kuitira kuti azive kuti hapana inofurira yeumwe. Angadai akandibudirawo pachena kuti ndakanetsana nemukadzi wangu, asi hatina hedu kurambana, not kuda kundimbunyikidza kuti ndipinde pabarika zvenharo. Ndakazvitadza kugarira kushingirira vana rudo mumwoyo rusimo. Ndiudzeiwo maZimbabweans, pamwe ndine dzisiri kudhonza mushe. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Message yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, hello Mkomanashi, please post for me kugrupu kwenyu. My issue is like this. I am a man who is in his early 30s and I am from Chinoi. So mukukura umu ndakakura ndichienda kuchurch dziya dzechipostori, and the prophet vedu pavainge vachitinamatira was amainini, mukadzi wemunin'ina wababa. Saka ndichikura vaiva munhu aitondiprofita zvinhu zvikuru, like ndazoona mwana uyu atova minister, ava kutungamira vanhu vazhinji, is a great person, what. Saka inini personally Mukoma ndinonamata zveshuwa chaizvo, nyangwe hangu ndichitadza, but kubva ndiri mudiki I had encounters naMwari kuhope, and zvavaintondiudza zvinhu zvekutoti zvaitoitika. So even kuchikoro ndaiita sokuti pane zvandaifungira, nokuti handina kudzidza sevamwe, but 6 months ndakazviitisa syllabus ye-O level, ndikabva ndapasa, zvaitonwisa mvura kana shiri mazowe. So amainini pavaiprofita zvinhu izvi ndaitya kuti amen, nekuti kunyangwe hazvo ndainge ndichizvinzwira muropa uye kumadreams ose andainge ndichirota, ndaitya kuzourayiwa nekukasika. So what happened is that ndakati ndapedza chikoro paya ndokubva ndazotanga kurwara, but ndairwara nechirwere chekurasika pfungwa for almost 12 years, but ndakazokunda iye zvino ndava boo zvangu. So ndakazoti ndava kunyika kwevatorwa, ndokubva ndatanga kuti from 12 May to 4 August, pamazuva ari pakati ipapapa ndinenge ndichivaviwa makumbo nemaoko zvekuti zvinenge zvakaoma. 11 o'clock kusvika na 2 each and every day masikati ndipo pazvinonyanya kundibata. Saka amainini vaya takafamba sovanhu vomumusha vakabva vanobatwa kuti ndivo vainge vachikonzeresa. Even kuchechi kwacho kwatainge tichienda, maprofita aingotaura nezvavo kuti ndivo muparanzvongo. So takazotadza kutaudzana nokuti ndakangoona kuti zvakangofanana. Saka ndaikumbirawo kuti kana paine vanogona kurapa kurwadza kwemakumbo nemaoko vandibatsirewo, uyezve n'anga nevemudzimu kwete, nokuti handizviiti hangu. Post for me Mukoma, pamwe ndingabatsirikana. Vedare ndo message yandatumidzirwa naMukoma vedu. Kana kuri kunzi munokwanisa kuti munge muchivabatsira, feel free to inbox me, ndobva ndakusanganidzai navo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello makadi zvenyu Mukoma, inini ndafunga kuzvipfuudza hangu upenyu hwangu, nekuti ndiri kuti paya pandinomuka makuseni ndinobva ndaona kuti papilo pandinenge ndakatsamira, pilo iyoyo inenge yakazara ropa. Handizivi kuti ropa iri rinenge rambobva kupi, but Mkomanashi, zvinhu izvi zvakatanga last month. Ndakangomuka ndikabva ndaona kuti murume wangu ainge akamira kudhuze nekudhoo, zviya zvainge zvichirakidza kuti ainge achitonditya. Saka pandakazomuka ndipo pandakazonzwa kuti dama rangu rainge rakazara neropa. Iyewo kumubvunza kuti ko
wanga uchida kutizei? Iye akabva ati, ndamuka ndikabva ndaona sekunge wainge uri mumhepo, saka pese apa ainge atori bhizi nekutsvaka dhoo achishaya dhoo racho. Takatomboenda kwaGP, but GP iyeye ainge achingoti refer kumaspecialist, ende taiti tikaendeswa kuna specialist uyu tobva taendeswa kune umwe specialist, but no change. Iko zvino premium yedu yemedical aid mukomanashi yakabva yakwidzwa nekuda kwemacosts atakaita last month, ende chirwere chacho achitomborina kana zita. Mumbawo matova nema-issues yekuti I don't have support because my relatives angu havana kana unity. Uyuwo murume wangu, hama dzake dziri kuZimbabwe dziri kuti ngaambodzokera kumusha kwavo vanogadzirisa mhosva dzekwavo nekuti kwatiri mutorwa. Saka I was asking kuti mundikumbirirewo kumurume wangu abvumewo kudzokera neni kuZimbabwe, nekuti handinawo wekuti ndingati ndiyo hama yangu kunze kwake. Manje kana ava kundidai apa ndichirwara, chaava kungoda hake kuti ndinge ndichingozviuraya hangu. Ndanyorawo post iyi kuti iyewo anzwewo zvandiri kufunga, because now he is avoiding me like I am a plague. Mukomanashi, murume wangu akasvika pakubuda main bedroom medu. He is now sleeping pa couch. Ndangoti ndimuudzewo kuti I can't control what is happening to me. If I could, I would stop all that is happening to me, but all that happens is that ndinongotanga kurota ende ndinorota ndichichinja kuita imbwa, then ndinenge ndiri musango as if I am a bloodhound. Ndinenge nditori nevanhu, but inini I'll be more like a hunting dog than a human being. I always wake up kana ndabatira vanhu ivavo vandinenge ndichivhima navo mhuka, then ndinobva ndangomuka. Kana ndamuka, I then see blood on my pillow. I am really sorry that I had to go on social media and say this, but ndangotiwo kana ukawana ndakafa, at least my kids will know my own side of the story. Please notify me Mukoma if you do post. Vedare ndo message yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu ava. Mukoma ndanzi, imimi you are a great follower of our program. Your wife really needs you. Please support her. Muone kuti dambudziko riri papi, chii chakonzeresa kuti musoro unge uchitema. Vadiwa vateereri, ngatisanganai zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.